shamwari dzedu titambire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza zoreka kwenizilo namabasa musakubanane watakatajanuka. Mazuva mashomanana apfuura takakupai nyaya ya Mukoma Simba avo vatakasangana navo mumusha weChikurubi Maximum Prison vachitaura kuti ivo unoziva zvinoitika munhu ukasvikira mudzimai aine mumwe murume pamba pako chikomba chakatanga kureekta zvoda kurwisa Mukoma Simba saka rikasvika mukati mekuzouraya mudzimai. Nhasi unoyu tatirega titore nguva tifambe kuenda mumusha wemudzi uku kwavaitaura kuti vanobva kuti tinonzwisisa kuti nhau iyi zvakafamba sei kuti vazowanika vachipfuudza mukadzi wavo nemutoo wekumupfuura nepfuti. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wese, nichiti regai tipinde mumusha wava munetsi kunova kwakazvarwa mukadzi anova waMukoma Simba kuti tinonzwawo devi ravo kuti zvii zvakatora nzvimbo kuzosvika pakutsakatika kwemwana wavo nemutoo unorwadza wekuti munongomuka munhu wamakaona nezuro achinzi hakusisina. Regai tipinde mukati memusha tinzwisise kuti nhau iyi yakambofamba sei. Vandagara navo pari zvino ndiBetty Munetsi anova vari sisi vaMai John mukadzi waMukoma Simba vatakasangana navo kuChikurubi. Vanoda kuti tsanangurirawo kuziva kwavanoita maitikiro akaitika nyaya. Mama Betty makadizve? Tiri kwedu kana makadiwo. Aiwa, ndinofara zvangu. Kuri sei kuno kumudzi? Aiwa, kuno kumudzi kuri kupisa. Kuri kupisa? Mvura yarambira mudenga? Iri kuita ichiti nyara mbichana. Aiwa, tinotenda Mwari kana ichimbopota ichipa donhodzo. Ndimi vanenge vachiziva zvese zvinenge zvichiitika sevateedzani kuti chanetsa kuna sisi munonodzawo munin'ina wenyu, munin'ina anouya achikutaurirai chii chaiitika pakati paMai John naMukoma Simba. Ndinotenda chekutanga wanawo pawakawanana ini ndakaive ndiri kuHarare ndofunga ndakaita 5 years ndisiri muno ndobva ndazoudzwa nzi nometa akaroorwa naSimba akaronga ndobva ndati makorokoto zvinokudzwa kwakunzi kune mwana anonzi John ndikati ndinotenda wanga wanoatenza atezvara wedu zvakanaka saka tagara ndobva ndazonzwa kuti vana vai vakadi vakasiyana ndobva ndati sei zvikanzi vari kunzi vakaendesana kumadzitare kwaMambo nekuti Simba akanga auya nemudzimai wake akati baba mwana wenyu uyu ndaja ndaguta handichamudi paive nehanzvadzi dzangu anoti Wanda Itai naDevi wakomana ndipo wakati zvawaita kuuya nemwana wedu hauna mbuya here zvandinawo hauna tete here zvandinawo kosa mukuru zvikanzi ndinaye zvandichakukonesa kuti uye upe mukadzi wako munhu iye achiuya achitisarendera mwana chii nehanzvadzi yangu kwete nababa. Hanzvadzi yangu akataura mashoko ekuti kuri wati wapinda mubedroom medu takarara wationera saka izvo zvatakuita toda kuranga udzokere nemukadzi wako ozoya nenzira kwayo. Ndobva kwatumwa hanzvadzi yangu todiki ndotwakamurowa ndobva wadzokera ndobva waendesana kumatare kwaMambo. Baba semunhu anga akabatika ndobva wati andipei mwana wangu imo kukaronga mutora mwana wani wenyu ndokurambana kwawakaita it first ndobva nometa uya anzi auya kumbare ndobva ati andoda kuona sinzi ndine 5 years nsina kuwaona ndobva uya kumba kwangu ndobva ndagara naye 2 years haana kuzodzokera kunoku 2 years ndinaye nometa ndichitomuti vana bankuru vake vachitamba naye pachirambo ko Mai John wadi kutsvagawo mukomana wokuti akurore zvikanzi inini mukomana wandakatanga kuziva ndiSimba ndiye wandichadzokera naye kana achinzi ndichafa ndiri mumaoko mani maSimba
shwairamba mwakomana kubvunga kwedu kwangu kumsangana idzi nemayuthi njera matichesteromani wako zvanzi aini handiti izvozvo murume wangu ndisimba ndokwandichadzokera wachidzokera December wakabva wasvika mubva waonana ndobva wanyengedzana ndobva wafara semafariro awaita ndobva paita nhumbu yechituma shure maJoni yameri nhumbu yakaita 3 months nhumbu yapo ndopa simba iwe achipinda nepawindo kumba uko achipinda nepawindo wachibudisana wachipinda nepawindo vanzi simba ndaane nhumbu ndopakati ibvise zvikanzi manje handizi mushonga kudi wekubvisa zvikanzi alright simba ndobva atiza vaenda kuHarare kuWarren Park kwamaiguru wacho ini ndakanga ndachiuya ndopa ndakabva ndauya kunoku ndichisvika maJoni wari pano ndobva tagara izi handina kuziva kuti ane nhumbu ndobva atraya minzi kuda kubvisa nhumbu achindibvunza sisi nhumbu inobviswa sei ndikati handizivi ndobva atraya mubva atadza ndobva azotsvaga wechikuru ndinobvisawo nhumbu iyi ndobva wechikuru yamuti auya nababa wako kana kuti tete wako handiti vanhu waendopa wakaudza baba kuti mwana wako ane nhumbu asada kudi ada kuibvisa ndobva wauya mababa wabva waudza amai saka ini mbva ndaita kakusawirira nomunin'ina wangu amai wangu wandiudza kuti tinoda kuti timubvunze mune zvakanaka kana zvichiita wodzokera kumurume wani wake saka akabva ada kuvharidzira mubva atora bhodho regukura hundi mubva akuda kumwa handiti ndobva ndanzi naamai murowe ndobva ndatora shamu mubva ndamurowa ndikati uite maitire wayo nhumbu yaunayo ndiyani ndobva handina nhumbu ndikati nhumbu yaunayo ndiyani chimurowa ndopakazoti nhumbu yanayo ndiyasimba ndikati zviri nani udzokere kuna simba pane kuti uite sei ufe ndobva alright mubva aenda kuchipatara mangwana achidzoka mumhino akamupa mari anonzi mai mafe ndobva akwira bhazi vaenda kuna simba ndobva wataurirana bva wawirirana ndobva kwazvahwa meri ndobva azoya ndakwane mwana tikati amakorokoto ko zvawangoida kuibvisa zvanzi handandaperwa nokuti mukomana anga akudi akuramba second ndobva ndaenda kuHarare ini ndakugara kuHarare ndobva auya iye Niki nehanzva dzangu bva ndakugara nawo pamba pangu Niki akazobuda achienda kuArmy ndaive naye mumaoko mangu ndofunga akatozoya akatenda akati maiguru namukoma makaita basa makandiita ndiende kuArmy de pasina imimi desina kuenda makaita basa ndini kuyu tikati maita basa baonini tichitofara chidi zvimune zvakanaka hatina problem hatina kudi ndobva achiita nhumbu yamaroni wakaita ndofunga nyoka yake system yake yanga isina kuti zvokuti inokwanisa kutambira inonzi family planning ndobva aita nhumbu yamaroni ndopa akandiudza futi sisi ndikushaya kuziva kuti chii ndinenge ndisiri kugeza asi muramu wedu ndikusvika ndomuudza sei ndikati sinzi ari muramu hatyise ndichaita sei chataura naye ndobva auya kumba ndobva ndatogara naye pasina bamukuru wake aona baonini nhau dzinoitika mudzimba vanhu vamwe vanogona kusatambirana nefamily planning mudzimai wako ari kuti anenge ane nhumbu zvanzi kana iri nhumbu handiti nhumbu ndeyangu chinotyisa chii hapana chakaipa ndobva ndati alright ndobva aenda kumba mbva asvika mbva agara haachasangani nomukadzi ndofunga wakaita 3 months achiuya sisi simba ari kuya ari kurara akapfeka sei ingwa ndikuzama kukanzirana naye zvanzi handozvaatori ndikati it's okay iwewe ingosiya utarise kuri kuenda tambu uchaona po achagumira svika wakuwirana ndobva pazvarwa maroni mwana yakarwara ndobva aenda kugomo vapiwa mubhedha ndobva ndatouya kuno inini ndobva ndasvika mandari kuna atezvo ndikati mwana adi apiwa mubhedha kugomo zvikanzi zvakanaka uyu amai John achibudisawo chipatara akabva atokwira bhazi the very day akati rega ndiende kupi kumusha nemwana pamwe otherwise mwana kuhara kwakita nokuti ukaenda kuHarare hospital zvikuita wese saka pamwe anenge achidiwa kupi kumusha sinzi akazvarirwa kunoku mbva auya kunoku mwana bva aita zvakanaka atezvara wedu mbva ati mai John kuti tiwirirane dzoka ugare pai pamusha mai John mbva atakura zvake zvese bva auya bva agara pamba ko mai John zvanzi ndakutonogara kumusha sisi ndikati iri bho ndobva auya bva agara hatinaita problem ndobva wazonetsana futi ndobva akwira bhazi kubva kuno kuya kuHarare kumba kwangu akangosvika achichema haana wakataura naye akarara pamakumbo ndobva bamukuru wacho mbati mainini kana masvika muchichema hatina solution yatinogadzirisa tiri kuda kuti mutaure point tione kugadzirisana ndofunga akatora nguva achichema papa yanyarara ndobva tamupa mvura mvamwa ndobva agara bva achitsanangura nhau yakunetsana kwawanga waita ndikati zvakanaka ndobva ndabata foni the very day nguva iyoyo baonini vadzimai yenyu vasvika kuno asi nhau vari kuti so zvikanzi kana wada wasvika ikoko zvakanaka asi itai kuti mangwana wadi wauye kumba ndobva ndati nyaya iyi handingaite ndega ndobva ndafonera baba wakati ngaadzoke kumba kwake mwana upi iyeyo ngaadzoke kumba kwake azoya kumba kwako sei ndikati
anenge ane side raanoona kuti uku ndikataura ndinonzwa chichemo changu. Ndobva ndafonera mukomawo wakati uyai kunomba taenda kumba kwahanzvadzi ndasvika ndobva tatsanangura nawo. Vanini ndipo wakafona zuva ndofunga rangaradai. Wakati Mai John wachiriko kwere tikati hongu zvikanzi ndiri kuwada nhasi kana wasina kusvika pamba pangu nhasi kudo kuti kubva mangwana zvichienda mberi hachazi mukadzi wangu kubva magarai naye. Ndofunga ndakatry by all means inini hanzvadzi yangu tikakwira bhazi kombi kubva kuDZ kusvika mutown kutsvaga makombi ekuti tiye kunombata mashayiwa usiku. Mpatarara pachisipiti pane hanzvadzi yangu yanga iripo. Tarara pachisipiti ndopa takamukira kuseni tichibva tauya tikati wafona bonini tashayiwa malift yokuti tingadai tasvika nousiku uno. Asi mangwana kuseni tinodi tinosvika. Zvikanzi zvakanaka maiguru uyai. Shuwa kuma 11 tandasvika kuno. Ndibva tasangana nawo paroad. Katabani tikukumbira kuona mhuri ita yana zvanza alright bva todzoka bataya baba tauya nemwana. Vakati ngaende kanogara kumba kwake. Kumba kwake anenge achitsvage ndikati kwete. Mukadaro munenge muchitonga siririzo. Imimi munogona kutadza unzwanana naye. Asi ane munhu wanoona kuti ndikamuudza uyu tinodi tinonzwanana handitika ndosaka tauya naye nehanzvadzi atingaoni pane problem. Tikaenda mumba tikataura naBaunini. Baunini now so chaakataura akati inini naMai John hatina problem. Inini chandokumbira kana Mai John aona zvamunetsa ngaapinde mumba make avhare dhoo tase onyarara kana kurara kana hasha dzake dzaserera ozoita zvanenge akudi akuita asanetsane nevanhu vakawanda. Tikati it's okay handima ini mazvinzwa. Ndobva tadzokera kuHarare. Isusu nguva iyoyo hatina kuzorara futi kunobva tadzokera. Tichidzokera akazondifonera futi after 3 months akati Baunini wenyu vari kungorara vakapfeka zvavari izvozvo ndizvozvo. Ndobva ndamufonera ko Baunini chirudzi takabva kuchiita gazisa nyaya nana mukoma. Toramba tichidzokera chinhu wani here Baunini. Zvikanzi aiwa agureza akwete kudaro. Zvinhu zvingoti hapana pandandakangobata ndikati amusadaro muramu. Itai kuti mutisunungure noti isu tingati takatamisa mari yebhasi kuya. Nhasi futi todzika futi kuya ikoko tichitaura chinhu wani. Tikasvika hapana chamunotaura munongoti aiwa hapana ana problem. Zvikanzi aiwa hapana inyaya yakanaka maiguru. Ngatisiyana shuwa mbwa watanga kuira. Ndobva achita futi imwe nhumbu yechi 4 yamoira hapana kuita problem. Yechi 5 ndobva andifonera futi sisi ndane nhumbu. Kati wane nhumbu futi here mwana achiri mudiki uyu. Zvikanzi yangoere kana yadi yaitika mistake. Ndasaka uri kuti zvikanzi naBaunini hatisi kuirana. Ndikati chimbotsvaga wechikuru ona ini ndiri kuno kurefu. Chitsvaga wechikuru wokuti mukataurirana munzwisisane mogadzisana sinzi mumwe wako unomuziva wakutomuziva system yake. Ndofunga pakaita futi mamanzi kusvika nhumbu yazonzi yabva ndobva enda kuchipatara. Ari kuchipatara ndopakabiwa mombe yakabiwa ichizotengeswa. Achizobva kuchipatara haana kuita mazuva achitondifonera sisi ndazobuda kuchipatara sindanzi ndoda kuwedzerwa ropa ndiri kukumbirawo mari. Ndikatomuti sova mari inini hatsani ndabata mari. Asi chandakukumbira tsvaga mutsine ubhoirise umwe udi umbofana wedzera ropa tichitsvaga mari yemapirisi. Hapana kuita mazuva ndopatawanza nometa afa. Saka chinhu zvokuti wanhu waigara wainetsana wanga wasiri kuwirirana. Ndochitiko changa chiripo pana nometa. Asi muchitarisawo sevanhu vainetsana ndokutangira panhumbu yechi5 iyi semunhu akamboita pfungwa dzekuda kubvisa kumashure yakabva yega here kana kuti munhu akaona kuti kunetsana kwatakuita hatisisina kwatiri kuenda zvichida abva atsvaga dzimwe minzi dzekuti ibve. Ipapa haana kuzondibudira pachena kuti akazoita imwe minzi here. Ndakazongonzwa kuti Mai John abva nhumbu aenda kuchipatara. Ndichitoti chaenda kunomuona mukoma ndowakazoenda uchinomuona. Ina haana kuzotsanangura kuzoti ndizotaura naye kuti Mai John nhumbu yakazofamba sei kana kuti chii chakazoitika. Handina kuzokomunicata naye kusvika azofi. Taitoti pamwe tikati December ikapera January ndouya kunoku ndodi ndombogara pasi. Saka January haana kuzosvika anga atofa. Ndanzwa pamatambudziko amanga muchitaura dambudziko hombe randinenge ndaona rinoitika pakati pemurume nemukadzi kuti mumwe anenge achinzi ari kurara akapfeka. Asi mushure mezvo tozoona futi Mai John vaita se vazvitakura. Ndoda kudzokera pamashoko aitaurwa naMukoma Simba kuti paiva nechikomba. Imimi muchizvitarisa panga pakamira sei? Panga pasina chikomba. Asi kuda kuti muramu wedu uyu ane kachitsotsi kaaiita nokuti aiziva kuti iye akaenda uko ainoita mesi dzake. Aita mesi dzake ndofunga aindifonera dzimwe dzenguva ndateera ukotwa sisi ndasvika ndamubata Simba nemukadzi wake. Ndasiya ndamurowa. Ko azviitire wadi kusiya zvakada zvanzi asisi zvinorwadza kuti inini ndine mari yakaita kuti aende kuArmy asi mari yake ija nemagirlfriends. Saka zvinhu zvinondirwadza wana wangu asi kusapota. Wana wangu waigara vachisekwa.
zviseko zvenyika asi nekuda kuti uya akashingira kuti inini ndikashingira mhuri yangu pamwe itewo something ndokushingira kwakaita kuti murume wakaende kuArmy. Ndofunga murume uyu aishandira kuChegutu kuGweru kana asingakanganisi akatomboteera futi iye Nometa kusvika kuGweru wakarowana pakati apa akazokwira kombi akadhinda shamu akabatsiwa nevanhu vekombi akanzipinda mumota ndobva anosiwa muHarare ndobva anorara kwaakanorara mbva anosvika muGweru pabharaki achisvika pabharaki akasvika Simba achizosvika mangwana yacho akasvika Nometa anga ako akanzi Simba mukadzi wako asvika akati amahwani wakomana ndobva akanzi Nometa chivhura akaunti yako mari ipindire muakaunti mako ndo kumwe kunetsana kwawaita akasvika pakutonosvika kubharaki kuti sinzi munhu uyu mari haasi kundipa iri kumboenda kupi zvina ndikamboenda kuwakuru pamwe tingazama kuti kugadziriswa. Saka toti zvichida pamwe ndizvo here zvakazoita kuti Simba azofunga kuti no rega ndipfudze mukadzi nekuti pakutaurwa kwese kwazviri kuita ndiri kuona pfungwa yekunge mukoma Simba vakatobva vakaronga kuti nhasi ndo zvandiri kuita. Izvozvo ndo zvakatoita kuti iye mupfungwa dzake otherwise akati inini ndikapfuura mukadzi uyu ari kundikanganisa madhiri yangu ndikapfuura mukadzi uyu ndosara ndichiita sei ndichirarama life yangu ndo pfungwa dzaakaita achitora pfuti nokuti chakaita kuti atore pfuti agoigujunura auya akaisa musaga achisvika pamba achienda pamba pomunin'ina wake achigadzira achipedza igadzira achienda kunopfuura mukadzi wake zvinhu zvaakabva akarongwa uko kwete kuti zvinhu zvakazoitika mistake sekutaura kwake haisi mistake zvinhu zvaakauya akatoronga. Muzi pamwe muri kutsikirirawo here samai guru mune kuti haiwa munin'ina wangu handingamuise pachena nekuti Simba achitaura anoti hanzi ndakadongorera nepawindo ndikaona akambundirana nechikomba vanzwa kuti ndauya mva vambundirana saka mukureva here kuti mimi paakapfuura Nometa handiti ndopakabva avhurira chikomba chichibuda ndozvanoda kutonzwa nemi nekuti ndimi mai vamudhuze hakuna ini handiri kuHarare hakuna shona yakadaro kuti iwe unotaura kuti vanhu vangu vakambundirana vanhu vakambundirana wotaura kuti inini ndakapfuura mukadzi nemistake uyu chikomba chobva chatiza wakadi kupfuura wese ka1 wari 2 zvaaida kupfuura vanhu wese kuti ave neexhibit akadi kupfuura wese ka1 takaona wese wakarara vanhu wowa neumbo chaiwo unobatika kuti vanhu ava shuwa waonekwa warumba masimba. Ini ndakatovabvunzawo ndikati ko chikomba chakazofamba sei handiri kuona kuti ipapo kunyepa kwakaitika ikoko nokuti hazvingaita kuti takambundirana uyu afa akambatira mumwe wake akazotiza sei achienda akadi kuramba achipfuura kusvika auraya mumwe wacho. Asi muchitarisa tisati tasvika pakuzoti ndo zvaitika nekuti ndanzwa kuti vakanga vari kuchipatara pavainzi vada kuwedzerwa ropa vachitsvaga mari dzeropa mva mazovapa idea kuti no unogona kufanira kushandisa mutsine tichitsvaga mari dzekuti uwedzerwe ropa. Makanga mune nyaya here kana kuti nhau dzamanga manzwa sekunetsana kwavaisimboita dzekuti vakanga vauya vachiti sisi muchiona nabamunini wenyu iko zvine zvatisikuwirirana nechakati kana kuti dzakazotongoya dzanhau dzekuti akusisina munhu ndingati nhau dzanga dziripo ndedzekupa nhumbu apa kuti baonini wenyu atanga kuti ini ndamuudza ndaane nhumbu hatichasangani ndo pakaweka kunetsana kuzobva kwenhumbu achizoenda kuchipatara handina kuzoita communication nawo wanawo kusvika munhu adi afa asi kakunetsana kanga ripo panhumbu apa nhumbu iripo isati yabva. Ndimi mumwe mudzimai muri mudzimba toita sei kana vanhu vatadza kuwirirana? Inini pamutemo chaiwo kana vanhu vatadza kuwirirana ngavatsvage muyananisi kana zvanetsa vanhu ngavasiyane mumwe nemumwe ari mupenyu pano kuti titore solution yekuurayana haisi solution mumwe oenda kumba kwamai wake mumwe oenda kumba kwamai wake pano kuti tiurayane. Nyika ikatonga ichida tinoona chienda mberi ndofunga kwa zvinoti kwane DV mukanetsana munoenda kukoti moyananiswa taona kuti zvina tisiyane musiyana muri wapenyu pano kusiyana muchachituna haisi fair. Asika ipapo futi ndo patiri kuona kababa vamboita rudo roti mwana wangu ngaadzoke oya emimi futi muri kumupinza nepawindo vanhu vaive vari murudo saka hataikwa semunhu wangu uyu aibheja kuti inini ndinofana Simba kana ndichifa ndichafa nani ndofunga waimboitana mumajokisi kuti enda kumba kwamai wako kuenda unogara kumba kwamai wako uyu achitaura kuti ini handiende nyezvine ndiri chikwambo chawakatora kuti unondidzosera enda unodzosera asi inini ndinge ndiri mumusha muno enda unodzosera mhepo ini ndirimo musha muno uri chikwambo chandakatora chawakatora ari Nometa achitaurira Simba achitaurira mumajokisi kwete ndi musirious waitotaura kuti zvine zvawakazotora chikwambo
usafungidza kuti anondidzosa aundidzosi nefa. Mashoko iye akatoyataura. Zvaitika zvese izvi makazowana here mukana zvichida pamwe wekusangana naSimba muchitaurawo naSimba kana kuti semazuva aya anovhurwa jeri family week aya hama padzinoenda dzichinoonana naye makambozowana here mukana wekuti mumbotaura naye munzwe kuti chii chaimbotora nzvimbo? Inini nehashanza ndinadzo handikwanisi. Ndofunga wakatombouya wakaronga wachifamba uchitaura muvanhu wakati nini wangu akabuda akatoenda South Africa ameno ane akafa atori wangu akabuda ane akafa ameno zvawo. Ndofunga amai wakandifonera wachichema kuti ndo mashoko andikusangana nawo kunoku. Ndoita sei ariko here Simba? Ndikati amai jaisadza Simba hana kwaanoenda ariko tukanzi akwete. Ndofunga ndakafonera hanzvadzi yangu uyu ndikapa mumwe wacho anonzi Tonde $10. Ndikachiendai kuchikurubi nokuti ndikaenda ndiri inini mushanditi hauna kusvika. Chiendai mimi 2 boys mosvika muuya mutuze information. Wakasvika wakamuona Simba ariko. Akati atsano ndiri kukumbirawo kana muri koko musapare mhosva. Kunoko hakuna kumira mushe. Ndofunga ndo mashoko akaudza hanzvadzi dzangu. Wakaenda ini ndakaramba ndikati aina handikwanisi kuenda nokuti kuti ndasana na Simba handikwanisi. Yeah. Nasuno vana tototi vasara vaanirira ndimi ana amai muri kubatana here nevaramu venyu kubatsira vana kana kuti mutoro wangosarira iwo ana sekuru? Vana ava amai wachishaya ndofunga ndakatora Moira mudiki. Ndatora Moira semwana angajaira kuona vamwe wake Moira aigara achichema. Inini ndindakamtora aigara achichema everyday. Ndikati mama chindipa imeri kuitira kuti akaona mumwe wake anonyarara noti mimi kuti ndikupe Moira. Moira akachema amai waibva wachema. Moira akachema amai waibva wadi. Ndikachindipa kuno Moira. Ndobva wandipa Moira. Ndobva ndazotora na Mary wese vandagara nawo ari 2. Ndofunga Moira akayaringa ngati kuma 2 years. Ndakagara naye kusvika ine akaenda grade 1. Ana mai vakazoti chindipe mwana. Ndobva ndawapa Moira. Ndobva ndasara na Mary aenda kuchikoro. Mary ndakamutora grade 5, 6, 7, form 1, form 2. Akazoya kuno kwa form 3. Ndokuzoti vasika ndikati sinzi amai vakuita wachinyama dzakura kuti ndichigare newe Mary hazvichaite chienda unobatsira nagogo basa. Ndobva asvika kuno Mary achisvika akambotedza 2-3 ndongoti 1 year akatedza nemo. Paakazoenda kumusha kwa sekuru wake achitirega ndiendese report. Wana sekuru wano ndikuenda kuchikoro wandibatsire nemari. Achidzoka ikoko akaya achinja behavior. Ndofunga akatanga kuti akatumwa kumvura nambuya ane half bucket. Akatumwa unzi Mary suka maplate anosuka mashoma. Kana kuri kubika mbuya ndo wakubika. Ndofunga zvakaramba zvichiitika ndichiuya ndichinzwa issue nchinzwa issue. Rimwe zuva rakazota kuti ndizotakure wanawo ndakasvika pana pa mai vangu andifonera ndobva ndasvika kuma 2 dzemasikati ndakangoereka ndasvika nemota. Ndobva ndasvika mai vakagara pakona peWhatsApp kunonzi kuwedzenga nyama. Saka ngwane dishi renyama wakagara wachizvibatira nyama. Maron mukomana anga akagara pasaidi asina kubatira mbuya. Ndikati ko drama rekuitika apa iri chizwa na mai ndakakudza mai P kuti nini magara ndikuita newana wako handichakwanisi. Mary aenda kumvura na 9 kusvika izvozvo asati adzoka kana chuya neyane half bucket. Uyu kutomona akagara apa arikutobva kubhora sekuru atenda komwisa mombe kuambudzuko. Saka wanawa ini ndakundikana kana usingakwanise kutora matanho newana wako ini ndakubva pano ndosiya musha wenyu ndoenda ndombonogara kumusha kwedu. Ndipo ndakaona kuti ina handingasvike pakuti amai wangu akwidze BP nemwana wandakabereka hazviite. Amai vachafane BP nokuda kwewana wokushungurudzwa newana. Wana wa behavior yawo yawachinja haisi kundiitira. Ndobva ndatuma Maro ndikadedzanai ndobva wadedzana wanawo. Ndobva ndasvika ndikati mumwe rongedzai hembe dzenyu. Ndobva warongedza ndibva ndavisa mota vandaenda nawo. Ndibva ndafonera mukoma ndikati mukoma wana ndakaenda nawo nemhaka inoti wakati magona sisi. Vandafonera munin'ina wangu sisi maini ndakuenda newana nechikonzero chinoti wakati matogona dena tori pamundatowarowa. Ndikati zvakanaka ndobva ndatakura wana bandadi vandaenda asi ndakasvika ndichiwatsanangura kuti wana kuti ndiye nawo chikonzero chinoti kumba uko handisweda kuona wachidzokera kana wachidzokera ndichauya ndichiwatora ini kuti ndipei wana atina kuti taramwidzana wana asi ndoda kuti kunoku muwadzidzise muchiziva kuti wana muri kuwadzidzisa chinoti ndo behavior yakiitwa newana. Ndofunga Maro nakasvika pakudza sekuru kuti mutiendesei kumusha kwedu.
andimuzvona ezifi takatozovabvunza tikati pakuita sekunge imimi baba vakaronga ndima atipfurira mwana mashoko api iwayo wakati aipa paatozviitira imimi atozviitira sekuru wake ndidini ndinomita sei ndinomurwa zvino pauya panapa zvatopera ini ndinorohwa ndikati aiwa wana ndiwawa tinobatsirana kudi kuona chandawanawo ndinokupa iwe chamaonawo modi tichibatsirana kuchengeta wana ndofungana ndikasangana Mary makadi mama wakadi mwanangu kana ndine chandinacho ndotomupa tichitenda mberi ndiwese namoyina ayo ndinotenda mama reka ndinzwewo pfungwa dzevamwe asi ndisati ndakusunungurai nekuti ndanzwa kuti hamusati mamboenda kunovaona nekuda kweshungu nhasi uno kuti ndakugarisai simba rapa emimi muri apa moda kuti chii inini hangu handina chandinotokwanisa kutaura nasimba nokuti dai akandidzosera munin'ina wangu sezvanga zvaamboita pakutanga 2 years dzandakagara ndaasingarwadzi nochengeta nometa kana kuti dai anga akapfura hake makumbo yaaida kupfura akauya ari pawheelchair ndaiendesa kutoilet ndichimupa kasadza nokuti nometa ranga riri gamba riri musha medu muno saka nanhasi kuti ndikwanisa kutaurisana nasimba handikwanisi handiri kunyepa handikwanisi ba nokuti akatotibvisira gamba redu raive rimusha muno anga asina munhu waitadzira naye wana wese wakutongochema kuti dai mamedu mai John waripo tichitofara dei titori pano imwe level saka akatibvisira gamba redu saka handikwanisi kutaura nasimba muri yeZimbabwe ndinovemba manzwa mama vangu Betty vanova firstborn mumba mamai John mukadzi wamukoma Simba avo vakatsakatika mushure mekunge vapfurwa nepfuti namukoma John nekuda kwekuti ivo mukoma John kutaura kwavo vaiti pakanga paita chikomba asi kubuda kwazviri kuita paiva nenhau dzanga dzagara dzichinetsa kumashure zvisinei nechikomba regai tirambe tichitaura nevamwe tichinzwa kuti zvakanyatsofamba sei chii chakatora nzvimbo kuti tizosvika pakuti tarasikirwa namai John pari zvino vandagara navo vanoitwa Rosemary Munetsi vanova vanga vakateedza nawo namai John mukadzi wamukoma Simba uyo akashaya mupfurikidza nekupfurwa nepfuti namukoma John namukoma Simba mama makadi chipedu makadiwo aiwa tiri nani zvedu kuri sei kumudzi kumudzi takuuyawo nhasi sitowanzogara kuHarare ndimi vari kumadhuni tiri kufadaya muri kumbofadaya nenyika aiwa chekutanga ndoda kuti nematambudziko nekuda kwekurasikirwa namai John aiwa matambudziko akaonekwa ndimi muteedzani ndimi munoudzwa yese kakunzi shamwari ko zvine zvinhu zviri kutsikisa ichichi chii chaitika pakati pasisi nabamukuru ini ndokuziva kwangu zvishoma nekuti panguva yacho ini ndandichiri mwana wechikoro kazhinji kacho sisi taivaona vachiuyawo vachingotaurawo kunana baba kuti kumba uko hakusi kugarika ndiri kurohwa nemukuwasha wenyu then ndofunga ndandichitori ndofunga kumapuraimary pawakaroorwa wakarambana nemurume wakauya nemwana wamukomana firstborn wakagara wakazoendawo kuHarare wakasiya mwana ariko kunoku waenda kuHarare sisi wakazouya vane imwe nhumbu yemwana wechi2 ndokutora mwana wavo mukomana anga ari pamba wakadzokera kwanga wakawanikwa wakanogarako kusvika wapona mwana wavo wechi2 wakazoenda kuHarare waenda kuHarare ndopa wakazoita nhumbu yemwana wechi3 wakagarako mwana uyu akarwara wakazouya kunoku achiti pamwe mwana uyu zvaarwara rega ndimboende naye kumusha wakauya wakagara pamba baba wakawati enda unotora zvinhu uye ugare kumusha wakaenda kuHarare wakatora zvinhu zvavo wakauya wakagara pamba patezvara wavo wakagara pamba patezvara nguva yakareba kusvika wazokwanisawo kuwaka pamba panoti pavo kuziva kwenyaya yasisi baba mukuru wangu wachienda kuarmy ndofunga mukadzi ndiye akatorima nzungu dzikaenda nemumwe munhu kumbari nzungu dziye dzakanotengwa zveshuwa mukadzi akapiwa mari paakapiwa mari ndokuti baba womwana onai mari chienda iwo munoedza kuarmy sezvo kukutorwa intake kana isiri kanganisa 2008 wakaenda neimwe hanzvadzi yangu yainzi 7 wakaenda kuarmy zveshuwa zvinoita Mwari akakomborera mukomana akapinda paarmy wakaita 6 months dzavo wakauya muri ikapembera kugara zve wagara
murume akazotanga kungoitawo unoziva munhu kana wane mari inodainza wakadzi murume ndopa akatanga kuita nyaya dzake dzevakadzi. Tiri kutori mimba inini kune umwe musikana anogara kune rimwe village rinonzi Shori vanonzi Melissa Tangi akadana nabamukuru vangu vakatotera kukotwa wakarowana pakasvika munin'ina wemurume ainzi Nzwanai akatoti mupanha wangu ndasiya kumba uku kune mawani akati saka bulazi mimi masiya wakadzi wachirowana muri kuenda kupi endai munopedza nyaya dzenyu namhinoti akadzoka here kuti anobata vanhu vake. Mukadzi ndo paakakwira bhazi akauya kumba murume hanzi haana kuuya kumba akamboita 2 days 3 days akafona akati handiti zvawaida wazviwana manje nini kumba handichadzoke ndakunozviuraya. Mukadzi akapindura kuti aiwa indawo hako unozviuraya hazvina mhosva. Murume ndo paakabva azoisa text message achiti hanzi enda mheno kati enda unotora mbudzi here wakatotora mbudzi iyo wakauraya zvavo vakasare celebrate. Wagara zvakanaka. Inini hangu ndakazosvika pakuroorwa ndaroorwa ndikaita festival yangu sisi wangu wanga wakutogara pamba pavo nemhuri yavo zvekuti nguva zhinji ndaitoti ndikabva kwandakaroorwa ndaisvikira pamba pasisi wangu totorara kumanheru tozouya kumba kwana mudhara kuno. Then 2015 16 2017 ini ndandiri kuHarare ndichigara kuEpworth ndo pandakatofoniwa nasisi wangu achiti muri kuuya kuChristmas here ndikati zvikanzi alright tine pungwe kumba musi wa24 kana ndisiri kukanganisa 25 manheru saka kana makuuya tokumbira mutigiro chingwa ndikatoti it's okay. 23 patauya kuno takauya musi wa22 tichibva kuHarare pandasvikira kwandakaroorwa 23 murume wangu akatoti agadzirai tiende tikati tozongomukira mangwana makuseni uri musi wa24 24 kuseni murume wangu vaatoti chigadzirai tichiende kupi kumba kwana mudhara. Ndakatoti kugadzira kwekuita sei zvikanzi aiwa gadzirai tiende. Wanga wafonera here wana mudhara kuti tiri kusvika ikoko? Ndikati handina kuwafonera. Zvikanzi alright regai ndiwafonere. Pawakafona wachitoti baba makadii ndini bashi tiri kusvika ikoko. Ndakangonzwa zvekunzi uya hako asi kunoku amai guru wako. Ndopa wakabva wati mai achiuya udaire foni. Ndikati chii? Zvikanzi ndati uya udaire foni. Ndopa ndakaenda ndikati ko hanzi zvikanzi mukoma wako apondwa. Ndoko ndikati kupondwa zvikanzi ndikati nani? Zvikanzi hatisi kuziva. Ndikati it's okay tikusvika ikoko. Takabva tatogadzira panguva yacho zveshuwa patapinda murodhi tauya chingoti svikei pachigomo tichingodai patatoona vanhu vakazarawo murodhi ndopatakatosvikawo nemuta yaitodarikirawo patatosara pai tikutosvika zveshuwa pachisina munhu apachisina munhu baba ndopa wakatoti apinda uone mukoma wako anga akatofugwa nejira rekumbeze reblue. Vanhu vakungotaurawo polisi yanga iripo ichitoti isusu kuti titi munhu kufa kwaaita munhu ari kuonekwa kuti apfurwa nepfuti asi kuti tichitaure kuti ipfuti murume wacho imimi matanoshanda kuami isusu taakuti pfuti yashanda apa ndedziye dzekuvhimisa mhuka kuti murume asvike padhuze. Hanzi murume akafonerwa kuma5 kana ndisingakanganisi kuti mukadzi ashayika akati hanzi akapindura akati matoendesa munhu kumochari here? Zvikanzi munhu anogoenda kumochari sei? Iwe ndio kutodikana svika padhuze. Akati it's okay. Mukomana zvakambomuremera ameno mabhasi stop ake akazosvika zvekuma late hours kubva pamudzi kubva pama5 paakafoniwa dzekuseni zvekuti dai ari munhu zveshuwa zvekuma 6 1 hour yakatowandisa. Achitosvika inini akandibata maoko akati mainini ndo Christmas yanga takarongerwa. Ndakati zvinowanikwa. Zvikanzi it's okay zvakaoma.
but pachitaurwa nyaya ichinzi Simba paakasvika pari kubuda muromo wekuti hanzi akati ndakadongorera nepawindo ndikaona nepaketeni ranga riri pawindo nderinoi pane apa pakatopinda nebara pasi kuoneka parakatopinda nebara amenojira iri makaritarisa imimi kuti munhu akadai anoona zviri kunzere iri jira ndiro keteni ranga riripo paakapinza pfuti pakatotsva apa ndo pakapinda nepfuti ichinorova munhu sekunzwa kwandiri kuita inini mwana 1 ndiye anga achinzi anga asimo ndofunga ndiwe number 3 mukomana muhombe anga arimo nemusikana vanotedzana nekadiki kaanga aripo ende patiri kunzwa karonga achitaura kuti hanzi wana wakaendeswa mainini wacho akatovafonera kuti mainini muriko here kumba mainini wakati bamukuru handiko kumba mainini wacho vanobva kumasvingo ndokwavanga vari wanga watoenda kumasungiro kuti vanozvara mwana wavo saka chiitiko ichi chiri kutaura Simba dai ari mumwe munhu ari kungoti ndakatadza ndokumbira ruregerero kumuri yandakaitira zvinorwadza but nyaya iri kuti rwadza nekuti ari kuthreatena munhu kuti ndakamuwana nechikomba mukunzi makabatwa takabatwa nechikomba zvirova zvinhu zviri kutidya mwoyo kuti oraiti nyangwe hako iwewe wakaona munhu wakamubata nechikomba oraiti pawakapfuura munhu wakapinda here mumba uchizoona kuti oraiti chikomba chiye kana kuti chatiza kana kuti ndo chandapfuura ndochisevhawo zvemunhu wandanzwa kuti ndapfuura ndochiona kuti pandarova chikomba mukadzi here kana ari mukadzi ndoita plani dzokuti ndiendese munhu kuchipatara kana chiri chikomba ndakudeedza vanhu kuti aiwa ndo zvazoitika izvi saka kutaura kwamukoma Simba kuri kutiremera panyika zvekuti Zimbabwe hatisi kuziva kuti todii zvinhu zviri kutirwadza iye pakutaura kwake arikuda kuzvidhifenda kuedza kuzvitora sezvinhu zvakaitika zvekungoti regai ndikadai pamwe ndinodai but isu zviri kuti kanganisa zvekuti tiri kuremerwa nekuti pakutaura kwavo hapana kutonyatsondijekera pamwe pacho vaiti ndakaona nepawindo ndikapfuura nepawindo pamwe pacho vachitaura futi unonzwa achiti ndakapinda saka handichazive kana kuti mainzi manga mambundirana nechikomba kuseri kwewadhoropu ndopai pambonzi oraiti kana iye anga ari mota chichidaka pamwe makatanga machivhurira mva machiiswa futi iye oraiti pavhurirwa chikomba iye emu yake handitaita hanzi ndaida kuuraya chikomba andaida kurova gumbo oraiti pakurova gumbo nekumusoro nekuti gumbo totangira tichidzika kudai kana taakudai tiri kuenda kumusoro but bara riri kunzi rinenge rakapinda rikanobuda neuku saka musoja akatrena 6 months kutsoka apa munhu anga akamira dai kuri kunzi akadonhaka taiti pamwe pakuzoti rakanomhanya varaenda kumusoro asi munhu akatomira zvekuti paakatopfurwa kusvika pakazoya wabereki wakamuona kuseni achiri akamira nekona yemba saka hatisi kuziva kuti mukutaura kwamukoma Simba warida kuedza kuzvitora iwo kuda kuzvirerutsira here kana kuti wada kufadza nyika nekuti tichiona kana makomenzi ataionawo zvakazoita kuti mhuri yekwamunetsi kutsvagei munzwewo divi redu inhau yemakomenzi ari kubuda vamwe vachiti zveshuwa zvinhu izvozvo zvakatoitika mufesi yetotomuziva vamwe vachiti hure ngarife zvinhu zvekuti zvinhu zvaari kutaura izvozvo zvinhu zvekuti isusu kwatiri tichinzwa nekuona zvakaitika apa kuti nometa aihura tinonyepa tinopupura nhema zvekuti iye chaiye aitotaura achiti bamukuru wenyu avo hawanzwi nenhau dzemagirlfriend ende haana kuita girlfriend waani ratinotoziva atone mumwe waakadana naye anonzi Nyasha
Saka murume ndiye aitoita tsoro dzake. Saka ndofunga akazoona kuti nini zvanda wene mari dzangu munhu yari kundikanganisa nekuti kungodai mai ndiwo anoziva kuti mari inofamba sei mumba, ndiwo anorongera mari mumba. Saka akati at least ndikangokupfudza iwewe ndosara newana wangu ava zvinhu zvinenge zviri nani, nekuti kutoona kwedu Simba anga akazvironga zvekuti dai kwangu kusiri kuzvironga mumba mamune wana 3 aifanira kunge akatouraya newana 3 nyangwe kunzi nechikomba chacho chakatiza kana kuti chakafiramo chakanyunguduka, asi akatobva ane emu yekuti ndoda kunomuraya. Ende paakatorwa neami achisvika pamba akati musandirowe, mukadzi wangu ndauraya ndega. Ndaifungidzira kuti mukadzi wangu aihura nababa mukuru murume wasisi wangu, ndo muromo wakabudisa Simba. Ndo pakunzi iwewe oraiti kana waifungidzira kuti murume wako aihura, wakamboudzawo bhururu here kubasa kwedu isusu kune masoja, wakamboudzawo munhu wane here kuti mukona wakomana ndine nyaya yangu iri kundidai iri kundiremera. Zvikanzi handina. Zvikanzi aiwa hausi kuona kuti nyaya yako iyi wakatoiita uchiziva iwewe, nekuti kubva kwaakaita achinosvika pamba pemunin'ina wacho painzi pakaenda wana wakabuditswa mukasara mune mwana 1, ndo paakachuna pfuti yake akauya akapfeka maplastiki kuti njombo isadhinde paruwanzi. Ndo kuzivawo kwatinoita kuna mukoma Simba. Zvichida semunhu kutaura kwamuri kuita kuti akanga munhu akanga akuita magemu, makanga maudzwa kakunzi mai mwana hakusi kuti ndakushorai, zvichida pangu ndoda kutorochi mukadzi wechituko barika pachishona harina kushata, mimi mukaramba. Dai kuri kunzi kutaurika kwenyaya iyoyo kuti akanga audza mukadzi wake kuti ini ndafunga zvemukadzi wechitu, hatifunge kuti anga amboturira, nekuti nyangwe dai akaudza mukadzi aitokwanisa kuzvigamuchira, nekuti panyika asi atanga kutorerwa barika. Madzimai kamunonzi mune komiti yamunogara, zvichida pangu makagara dare racho mukati isusu kwedu hakutiitirwe izvozvo. Kana nyangwe kunzi isusu chaiwo vakoma maningi, asi kuna nambuya kana kuna natetewo kwekuti akashaya munhu wane wekuti baba waye wandiudza kuti ndoda kuita barika, wengoperera mukati memba yawo nyaya yacho wangori 2. Tinoona kuti kutaura kwamukoma Simba ndekureva kuti nhema dziripo, vari kuda kufadza nyika 2, 3 wada kuzviona iwo kuti warerutsirwe nehurumende kuti zvawakaita izvi wakaita nekuti wakaona mukadzi ane chikomba, asi still nyangwe dai kuri kunzi munhu anga ane chikomba hazvingazosvike pastage yekudaro. Dai paakaenda kuHigh Court akabvunzwa iwe kuti munharaunda yaunogara hamuna vamwe vanhu here, pawakasvika, nekuti akati pandakasvika ndichinoka ndakanzi iwewe kana uchida kurarama ibva ipapo. Zvikanzi iwe waivhundutsirwa nemunhu ari mumba mako, iwe une pfuti, munhu anga ane chii? Zvikanzi anga ane ndandi. Zvikanzi iwewe saka munhu ane ndandi newe munhu ane pfuti, ane weapon inokuwadza ndeipi? Oraiti wakadii kufonawo manharaunda kuti vanhu uyai muone chikomba chiri mumba, asvikira panze chikomba chirimo mumba, uyai vanhu wokomba wobva waona zveshuwa mune munhu mumba. Haana kukwanisa kupapindura. Zvakaoma. Ndimiwo vamwe madzimai mhirizhonga mudzimba zvopedzwa sei? Ini sekuona kwangu zvangu, mai nababa mukatadza kuwirirana itai move on. Hatingakurudzire kuti wakadzi washingirire mudzimba, hatidi kukunyeberai. Vanhu ngavasashingirire, nekuti mukushingirira kuti ndinofira wana wangu, wana waye unozowafira wowasiya wana waye vakutambudzika, pane kuti ubve uende unoshandira wana wako, zvekuti pamwe panguva yacho Simba paakasvika achiti nhasi nometa John ndauya kukuuraya, izvezvi buda uende kumba kwenyu. Handaifungidzira kuti nometa airamba kuti ndinofira pano itondiurayira pano, aitongoti aiwa inini regai ndidi ndiende, nekuti haisi nyore kusiya mwana ane gore ne6 months.
Makazombowana here mukana zvichida pamwe kutaura namukoma Simba? Ndoziva kuti kujeru kune mazuva anonzi hama, vadikani, shamwari, uyai muone vamwe venyu vari kurarama vari mukati memusungo. Makambowana here mukana wekutaura navo? Kwete. Hatina kuzombobvira takaonana namukoma Simba. Takangoparadzana navo musi wakatongwa paHigh Court. Ndo rakava zuva rekupedzisira. Hatina kuzomboendawo kuchikurubhi kuti tinogara pasi tichinzwawo kufunga kwawo pamusoro penyaya yakaitika. Sezvinhu zvinotibata mukati mekurarama. Totenda. Asi toti nhasi uno ndakupai mukana mukoma Simba vakatarisa, munoda kuvatichi? Inini kuna Simba zvangu ndinongoda kungoti baba vane vana vari mukati memhuri yenu zvekuti akafa hatingati ukama hwapera, but tinongoti kuna Simba dai ari munhu wekuti dai akauya kutaura munoona chii, imhepo dzinongotibata ndokumbira ruregerero semunhuwo ndakatadza. Asi nekunyeba kwake handikwanisa hangu kuti ndingamusungirire chigumbu. Tinongoti Mwari ndiwo ane chinangwa. Zvakaitika zvese tinongozvisira kuna Musiki, nezvaari kufunga nezvaari kutaura tinongozvipa mhinduro kuna Musamatenga. Totenda. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa munin'ina waMai John vanova mukadzi waSimba, vanonzi Rosemary Munetsi, vari kutsanangurawo kuitika kwenyaya kuti zvakafamba sei tizosvika pazuva ranhasi rekuti tinogara tichirangarira kuti amai John vakafa vapfurwa nepfuti nemurume kuburikidza nekunetsana mukati memusha. Ndofunga vapa kurudziro kwatiri isu vari kurarama zvamanje manje kuti kana muchinge matadza kuwirirana mukati memusha, zviri nani musiyane, mukwanise kuenda muchinoshanda muchichengeta vana, pane kuti ndinofira vana vangu wozosiya vana dzava nherera dzisina anoriritira. Ndoda kutendai nekutitsigira kwamunoita seZim Newsbeat TV. Taure nevamwe tinzwisise kuti zvaimbofamba sei kuti tizorasikirwa naMai John. Vandagara navo pari zvino vanoitwa Tsitsi Munetsi, vanova vari mukoma kuna Mai John, vanova vakarasikirwa neupenyu mushure mekunge vapfurwa nepfuti nemurume wavo. Mama, makadizve? Tiri pedu makadiyo. Aiwa, tiri nani. Kuri sei kumudzi? Aiwa, kuri nani. Shisha ririkwe? Nzara iriko. Nzara ndo iriwo? Nzara yakanyanya. Yarambira mudenga remvura? Yakaparadza mvura yakanonoka kudzoka. Yakanonoka kudzoka. Aiwa, tongoti Mwari anenge aine chinangwa nazvo. Ndaona ndiri kuona hangu kakanyorovera kureva kuti aiwa iri kumboita ichiuya. Mama, muchiona taungana kudai, taungana nechiitiko chakaitika chekuti takarasikirwa naMai John. Ndimi maigara navo munharaunda, ndimi maiva vakoma vaiva padhuze. Zvaifamba sei, chii chaiitika mukati memusha? Vanhu vairava vainetsana panhau yemari. Amai John vakambosvika pakunditi sisi, murume wavo aiva nehama yake yaivirana naye anonzi Daniel. Daniel aisvika pakati paMai John nemurume wavo, usvika kuti ndikweretesewo kana kuti $100. Wobva wapuhwa, mukadzi ari kuona, murume ari kuona. Asi paizodzorerwa mari iyi, Simba aizopa Daniel aizopa Simba mari mukadzi asingazivi. Saka mukadzi aizobvunza kuti ko mari uye asati atipa kamari, hanzi mari ndakapuhwa kare. Saka munin'ina wangu aizosvika pakuti ininika ndikaona Daniel ndoda kumurova nechidhina, nokuti zvaari kuita inini handisi kuzvida. Anouya achitora mari iye pakudzoka kwayo inini handizoione, yozonzi mari iye yapara. Ndati kana zvakadaro munin'ina paanouya achitora mari, imimi musamupe mari, nokuti mari yacho iri kuzoenda pane dzimwe nzira dzisinganzwisiki. Raiti tagara, baba wakabva uya kwandiri wakati wana vari kunetsana ava. Inini nababa waSimba takakura zvakanaka, tino ushamwari hwedu, tikaenda kuhondo
tikadzoka tichiwirirana. Asi kutadza kuwirirana kwatada kuita tikukanganiswa nevana wangani wairi awa. Zvavari kuita nani naDhaniel wachifamba ningi Simbani mukadzi. Daniel anganga asina mukadzi ipapo. Wari kufamba zvisiri kuita zvakanaka. Ndibaba wari kuite wari kunudza. Sasisi inini ndinogara padhuze naamai waDhaniel. Ndakasvika pakuti amai waDhaniel regai ndimbokuudzeiwo nyaya. Ningi mwana wenyu ari kufamba naSimba. Simba ano mukadzi. Muziva zvinoita panofamba munhu ane mukadzi naasina. Tsoro dzavanotamba iwe uno mukadzi ukasadza kudzinzisa unoteedzera dzipi idzodzo. Tsurai mwana wenyu kuti zvavari kuita hazviite. Zvikanzi aita sei? Ndikati ari kupota achitora mari uko. Asi padzorererwa iri kuitiwa mari iyi anozodzorera mukadzi asingazivi. Saka imimi ndimi amai waDhaniel. Tsurai chi Daniel. Nokuti wairi wakutotadza kuwirirana nekuda kwowana. Saka amai waDhaniel wakazoenda kuna baba mudiki wanova baba waSimba. Wakati iwewe ameno warume wawairi baba waSimba na baba waNometa wakambokurukura nenyaya yenhau dzevana wavo. Saka baba waSimba vanogona kunge wakati iyeyu Daniel uyu ndiye ari kuvhiringa imba yemwana wangu nokuti hana mukadzi. Saka imimi amai waDhaniel tsurai mwana wenyu. Saka mai waDhaniel wakazoenda kuno baba mudiki wavo wachiwa baba waSimba kuti iwewe ndiwe wakabereka Daniel. Ndiwe wakabereka Simba wana wako wese. Daniel mwana womukoma wako. Iwewe watadza here kutsura wana awa kuti wafambe muzvakanaka. Makutoti hamene yeye ndiye ari kukanganisa iwe wari wana wako iwewe. Unofanira kuwaite kuwatsura. Ndopakanzi baba Simba kwa imimi mazviudzwa nani. Zvikanzi ndaudzwa kana iye tsitsi yeyo. Mukoma waNometa iyo. Ndiye aite ataura zvikanzi inini handina kutaura izvozvo. Saka Daniel na Simba wakazodziwa nhau iyi. Ndobva wauya kumba kwangu. Wakati imimi ndimi makaudziwa kamashoko ekuti isusu tikutadza kuwirirana. Inini naDhaniel handigoni kutadza kuwirirana nokuti tiri paukama. Hatingapesaniswe nemukadzi. Inini kana ndichida kudya mari yangu naSimba ndinodya. Kwete kuti ndikufuriwa naDhaniel. Hatikwanise kuti tipesane paukama hwedu. So imimi mashoko makaudzwa nani? Ndikati ndakaudzwa nevabereki. Saka inini ndakaona kuti inini ndiri sisi ndinogona kugadzisa nyaya dzacho. Saka ndadzipinza kuti imimi fambai zvakanaka. Saka iwe wakandipindura wachiti vanhu vakakuudza imba kuru patiri. Saka isi hatigone kuvagadzika dare kuti sei makataura mashoko aya. Saka isisu tangomirira papi? Ipapa kuzvinzwa tazvinzwa. Asi inini handingatadze kudya mari yangu naSimba nokuda kwokuti chi ndikufuriwa naDhaniel. Ndinodya mari yangu ndega. Ndio mamiriro ezvakaita vanhu vaingonetsana nenhau dzemari. Mafambiro dzaiita dzaingonetsanetsa. Ndiyo mashoko yandakataurirwa naNometa. Ndichida kuedza kuti ndiyagadzirise akazosvikawo ipapa pandakasvikawo ndichida kuedza kugadzirisa. Pane mamwe futi mashoko andiri kunzwa kune vamwe vana mama vaiteedza Mai John ekuti dzimwe nhau dzainetsa dzaiva dzepamuviri dzekuti pamwe zvichida mapiritsi mamwe anga asingashandi uye mukoma Simba vaizonzi vaizorara vakapfeka. Nhau idzodzo dzakambosvika munzeve dzenyu? Aiwa inini handina. Mashoko akasvika ndeyemari. Yokuti mari yaitowa mukadzi nomurume wari wese. Asi pakudzorewa kwaiita mari yaizodzorewa murume mukadzi asingazivi. Murume wozobvunza mukadzi wobvunza kuti ko mari iye iri kupi? Nde ndakatoijawo dhara ndakapuwa. Ndidzo nhau dzandakaudziwa naNometa chete kuti dzikunetsa mumba mangu. Titizosvika pazuva rekuti amai John vazonzi vashaya. Vane mamwe here matambudziko avakambouya nawo? Inini ndakapedzesera kuvaona pamazuva aya wakabva pamiri pavo. Wakamboenda kwamutoko kuchipatara. Bwadzoka. Vandaenda unovaona. Wati ndata kukumbira ndasuwa wana wangu. Kuti bai mandiendesa kuchipatara chiri padhuze. Saka inini ndatonzi ndiende kukotwa. Saka ndatouya kuti ndione wapi wana wangu. Wabva ipapo waenda kuchipatara vatanza kuti pamiri paye pabva. Wadzoka wakuchengetwa kumba kwa mwene wavo. Vataenda kunovaona. Wangondiudza kuti inini ndanzi nanesi.
inini ropa rangu ishoma. Koma ndati handiti kana ropa riri shoma unongotenga mapiritsi richiite richiwedzerwa. Zvikanzi nesuyo aida mari. Saka zvaida mari aifunga kuti inini pamwe ndichangomuti mari obva angotora ropa riebva andiwedzera. Saka somukadzi womusoja waiwanika kadhi kawairapiwa nako kokuti hawabhadhari kuchipatara. Saka munin'ina wangu akazoabvisa kakadhi kaya. Saka nesuyo haana kuzokwanisa kumubatsira kuti amupe mapiritsi iye kubva adzoka. Saka inini ndakangomuti mapiritsi iyoyo unongotsvaga kamari. Motenga mapiritsi womwa mapiritsi ropa rodzoka. Vanongosiyawo zvakaitei zvakadaro. Saka musi wakazopfuriwa takazongoona baba wacho achifamba nerodhi achiti zvandaona zvandaudziwa nemuzukuru wangu. Anditi amai John akusisina. Takambofunga kuti ari kunyepa here kana kuti ichokwadi. Asi iwo wakangoti inini ndatadza kuti ndisvike. Ndangoti rega ndingofambe tisvike nevamwe. Ndikazosvika kusvika inini pakazotowa mapicture ndobuda ndini ipapo ndozonzi ndindaitei. Asi kuti zvaitika inini handisi kuzviziva. Ndiyo mashoko yandakapedzisira kuona. Nokuzonge tazoenda ipapo panhamo pacho. Pakazouya mapurisa achiti simba tiratidze zvawakaita kuti uye uzopfure mukadzi. Pane hembe dzanga akapfeka, makumbo yaakapfeka mapepa ekuti akafamba kana wakutora wachitarisa tsoka haoniwe. Ndobva amira pakahwindo. Vati apa pakahwindo aka ndipo pandakapfura napo mukadzi. Ndizvo zvandakaona ipapo. Ko mashoko ekunzi makanga makambondirana nechikomba. Inini ndakuti mashoko echikomba ndikutoyanzwa nasi panini. Panguva iyoyo handina kuyanzwa kusvika tiwige munin'ina wangu handina kumbonzwa kuti akanga apfuriwa mashoko ekuti akaonewa nechikomba. Ndikutoshamisika nhasi ndichinzwa mashoko iya. Nekuti ndikutaura kwamukoma Simba unze aiyo ndakadongorera ndikaona ine chikomba mumba ndo pandakazovaridzira pfuti asi ndaida kurova tsoka ndichibva ndaita mistake imba ndarova kuhuro. Zvaifanira kunge zvakataurika panhamo kwete kuzotaura nhasi. Nokuti isusu dai vakazvitaura panhamo taibva taziva kuti munin'ina wedu apfuriwa kuti aonewa nechikomba. Ende wani chikomba chacho akadi kuchitaura kuti ndiani. Ende chikomba chacho akadi kuchipfura. Iye akapfura munhu nepahwindo chikomba chacho chakabuda nekupi. Chisina kunzwisika kana kumbonzwa nyaya yacho tikutoinzwa nhasi kuti kanzi chikomba. Zvoti chikomba saka ndiyo nhau yakapfurira wa munin'ina wangu yatasina kumbonzwa panhamo yake. Mene izvozvi pano makore mankani kuzonzwa nhasi kuti hanzi amai John wakapfuriwa chikomba. Ndikutozvinzwawo nhasi. Ndikuona mama vechikuru matambudziko emudzimba tomasova sei nekuti kare kamaiva nana tete maiva nana sekuru ana mbuya vakanga varipo. Isusu tisi tiri kurarama mazuva ano tete vane vari kuUrungwe mbuya vari kuBulawayo. Hatisisina vekuudza matambudziko topagadzirisa sei? Zvinhu zvinongoda kuti zvinonge zvida kungoti muwirirane mumba. Asi kana patadza kuwirirana zvingandoenani kungosiyana nokuti mumwe munhu anenge achikobvawo kwaari kubva iwe kurambirira mumba macho anenge angoti zvinani ngomupfudza aende. Akuti tadzisa kufara. Saka mukangoita umwoko mese muchabatsirana kuchengeta wana. Nokuti iye paanenge aendawo kumukadzi aendawo achatsvagawo zvokuti wana wararame. Iye pamwe anozofungawo pfungwa dzake kuti wana wangu kawa. Munongobatsirana svika wana waye watokura. Pamwe dzimwe nguva munozobatana futi nowana. Anogona kungobudirira mwana kuti akutokudzoreredzai futi. Imimi yenyu matambudziko emari maimagadzirisa sei? Yemari anti ava vainetsana nekuda kwemari ichichi imimi dzenyu mari maidzibata sei nekuti kune vamwe futi vatori kunze uko izvezvi kutaura kwatiri kuita kuno vane nyaya dzekuti haasi kundipa mari haasi kuita sei maizviitawo sei? Inini ndaivawo nedambudziko rakafanana neiroro. Asi ndakafunga kutsvaga zvangu zvokuita. Ndogona kutengesa muriwo unondipa mari yekuchengeta wana. Kana achingondibvumira hangu kuti ndiito kana zvomusika ndinongoitawo zvomusika. Ndingoona hangu kuti kutsvagawo yako mari mukadzi yokungotsvagawo zvokungotengesa tengesa kana kurima zvakaita fanike muri maruzevha muno tinorima. Kana kuine mvura unogona kuwana zvinhu unotengesa mhuri yako ichitenda kuchikoro iye murume achiitawo zvake izvozvo wana wachitokura. Aiwa ndinotenda mama. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti
nhasi unoyu mukatarisana nabamnini venyu mukoma Simba mungavada kuvatichi? Inini handina hangu chandinogona kuita, asi kuti ndinongonzwa shemu yekuti wana ndo padambudziko. Iye akatogara zvakanaka ari kungodyawo ariko, kasi wana wake manje ndo ari panguva yakaoma. Kuchengeterwa mwana nomumwe munhu kwakangooma. Kana akachengeta zvakanaka vanhu vanenge vachingoona kunge asiri kuchengeta zvakanaka. Aiwa, ndinotenda mama. Ndovimba manzwa kutaura kwa mama kuti inini matambudziko andinoziva akanga ari matambudziko emari. Mari ndo dzavanga vasinganyatsopanana mune zvakanaka, zvinova zvinogona kunge zvakaita kuti mukoma Simba vazofunga kuti rega ndipfuudze mukadzi. Tiri kuno kumudzi, regai tinzwe kana paine vamwe kuti vanozivawo sei kufamba kwakaita nhau iyi. Mukoma Simba wakasangana nedambudziko. Mukoma Simba vaiwa muuto. Mushure mokunge vari kubasa, pawakaenda kumba kwavo vachida kunotoro mapepa ekuti wagone kuno apply loan, vakaenda ari manheru. Saka ndokunosvikira kuya ivo mukoma Simba wangari pajuti vari munhu anga aine pfuti. Saka vakaenda kumba ndokunosvikirawo mudzimai aine chikomba. Saka mukoma Simba unoziva zvinoitika munhu ukasvikira mudzimai aine mumwe murume pamba pako. Chikomba chakatanga kureakta zvoda kurwisa mukoma Simba. Saka panguva iyoyo ndikuti inini ndakatadza kuzvidzora ndikasvika mukati mekuzouraya mudzimai. At the same time chikomba chacho chikabva chanotiza zvakare. Ndo zvandakasangana nazvo zvakandiita kuti nhasi ndigare musu. Ndoda kunzwisisa mukoma Simba kuti muri kutsanangura muchiti izvi zvakaitika mamuri kubasa. Handiti kubasa maibvumidzwa here kubuda nepfuti, nendonzwa kuti makabva nepfuti kubasa muchiti muda unotora mapepa ichi eloni, kana kuti makanga mune zvamaimbonzwa zvakaita kuti musuwi muti hanoreka nditakure ichi pfuti? Kwete, ndakanga ndisina zvandainzwa, asi zvakanga zvoitika ndezvekuti inini ndaitowawo pajuti rebasa. Saka mukunge ndiri pajuti rebasa, nguva dzangu dzokuti nditange basa dzakanga dzisati dzakwana. Semunhu ndakanga ndatowithdrawa weapon yangu nechekare. Saka zvaisaita kuti ndisire mumwe munhu. Ndakangoti semunhu ari kungonomhanya kumba kungonotora mapepa yaari kuda nekudzoka, reke ndingomhanye. Ndokubva ndanosangana nesituation yandakanosangana nayo. Asi pamutemo wechiuto zvaibvumidzwa here kuti uri pabasa unogona kumbobuda nechombo uchienda kumba? Mukunge wasaina chombo, mutemo unenge uchiti hauna mumwe munhu waunofanira kusira chombo ichocho kunze kwekuchidzorera muamari. Saka ndikutoti musikanzwa wakatoitwa wekuti ndakazenge ndoenda kumba ndichienda kunotora mapepa zvisiri izvo zvananga ndaronga. Zvakazongumuka mushure mokunge ndatonzwa kuti kune motikari ikienda kuHarare mangwana yandaida kuti ndiendese mapepa yangu. Handi mumba tisati tazosvika pakufa kwamaiguru, manga makagara sei? Hapana here zvamaimboona zvairatidza kuti no mukadzi zvichida pamwe ane zvaari kuita? Mukugara kwangu nemhuri yangu handina kana dambudziko. Taigara zvakanaka pasina kana kufungirana, tichirarama mune zvakanaka. Zvekutotiwo chakatova chishamiso kwandiri kusangana nezvakadaro, kana even vanhu hama neshamwari vachizonzwa kuti inini ndo zvandasangana nazvo, chakava chishamiso. Ndaigara nemhuri yangu zvakanaka, pasina kana kunetsana kana kukakavadzana kana kurowana. Zvakangoitikawo musiwo. Mukoma Simba maienda kumbere mabva kubasa, pamwe mainga maakuwandira kubasa kamaiguru akati ari kanombo? Aiwa, kwete. Chinhu chakatoitika musiwo upa zvakatoitika, ndakanga ndatobva kumba. Ndatobva kumba makuseni yacho ndichitoenda kubasa. Ndisinawo tarisiro yekutoti ndinodzoka futi kumba, zvekutoti ndaitotaura nemunhu ndichiti kumba ndinoya mangwana, nhasi ndiri pajuti. Saka mukuzenge kwazoita motikari yamuka iri kuda kuenda kuHarare, ndipo ndakati chiregedze ndichimhanya kumba ndinotore mapepa ndiendese nemotikari iri kubuda makuseni. Ndokubva ndanosangana nesituation iyo zvandakanga ndisingambofungire kuti zvingadaro. Tinotenda. Chikomba ichi anga ari munhu wekuziva here kana kuti
makanga matotanga kusangana musoro. Chikomba ichi anga asiri munhu wekuziva nekuti dakai akanga ari munhu wekuziva kudawo pamwe ndaigona kuzviudzwa nevamwe vanhu pakuti hapana chinoitika chisingaonekwe nevanhu saka ini ndoti aiwa munhu asiri wekuziva kunze kwekuti iye mudzimai ndiye aitoziva zvaitika kusino mumwe munhu aigona kuona kuti zvii zvaitika. Handi muchisvika mumba muri kusvika mai guru akavharirana nemumwe murume, vana vakanga varipi? Vana vakanga vaendeswa kunorara kumba kwamainini anova ari mudzimai wemunina vangu ndokwanga kwaenda vana. Chikonzero mwana anga aripo, anga ari kamwana kamusikana kadiki kagotwe kakanga kaine 3 months kabva mukusiya mukaka. Ko vamwe ava ndoda kunzwisisa kuti vachisumudzwa pamba vachinzi vazoenda kuna mainini chida pamwe makanzwa chikonzero vanga vanzi nekuda kwe. Inini ipapo handina kunzwa chikonzero saka mukuzofunga kwangu ndega mushure mokunge ndasangana nezvinhu izvi zvakaitirwa nawo yekuti pamwe kuda vaizogona kuona kuuya kwaita chikomba pamba vakazondiudza ndokufungira kwandakaitawo ndiri ndega. Mapinda mumba maona mai guru vane chikomba, hongu ndanzoti makati chikomba chikabva chatangoda kurwisana nemi. Ko mai guru vaida kurwisa revo vari munhu abatwa ari mumusha? Mai guru havana kuda kurwisa, havana kuda kurwisa. Chakatozotongoitika ndechekuti mukunge ndanosvika pamba inini ndichiudza mudzimai kuti kovhurai dhoo, ndo pakatangira nawo. Mudzimai haana kuda kuvhura dhoo. Inini ndakazototenderera ndikauya kuwindo kwandainokwanisa kuti ndione kuti mumba mumbori nani chiri kukonesa kuti windo risavhurwe. Ndakanotozotosvika pamwe pandakanovhura ketini panga pakatsemuka windo ndipo ndakazoona paine munhu. Saka panguva iyoyo inini nekutsamwa kwandakanga ndaita nekuona kuti munhu kauyu at the same time iyoyo ndikuti inini ndatoona kutoti uyu murume, uyu ndiye mudzimai wangu. Ndakabva ndanobatwa nehasha ndokubva ndatotini chiregedzei ndichipfuure munhu makumbo ake ari mumba mangu asawe nekwaanotizira ndimubati. Saka vanhu ava mudzimai wangu neuyu munhu vakanga vari pamwe chete vakabatana vari mukona. Panguva iyoyo nyere yakabva yanotadza kunorowa pagumbo randada kuti inorowe munhu wekuti asabude mumba mangu. Yakabva yanorowa mudzimai ndikabva ndandorotorasikirwa naye. Panguva imwe chete iyoyo pandakazonotenderera kuseri ndichienda kunoti ndichinopinde mumba muya ndipo pandakabva ndanoona chikomba chiye chakanga chatovhura windo chatobuda nepawindo chanotiza. Ndoda kukudzorerei kumashure mukomasimba. Pane pamatsanangura mukati chikomba chakanga chauda kurwisana nemi, but apa ndiri kunzwa kuti muri kutsanangura muchiti no zvakaitika imimi muri kunze nepawindo. Chakanoitika mukunge inini ndanosvika pamba ndichinoka kuti ndivhurirwe. Voisi remunhurume rakatanga kutaura kuti ndiani auya pamba. Ndokudzonzi ivoisi rababa lepanapa. Chikomba ndochaubva chatotanga kutondiudza kuti iwewe kana wanga uchida upenyu hwako iwewe gara watobva pano, ukangoda ndikakubudira ndobva ndagara ndapedza newe. Saka panguva iyoyo inini ndo pandakanotenderera ndichienda kuwindo kuti ndinyatsoona kuti munhu ari kutaura izvi ndiani. Ndo pandakanotarisa nepawindo pandaona kuti munhu uyu akutondithreatena ini ndiri pamba pangu. Saka ndakabva ndanobatwa nemwoyo wehasha ndichitonoti munhu uyu handisi kuda kumuuraya asi ndoda kumupa injari yekuti timubate asina kwaenda ari mumba. Sezvinewo zvakabva zvangoendawo nepamwe nyere ikazorowa mukadzi zvisiri izvo zvandanga ndichitarisira kuti zvinofanira kuita. Saka vakarohwa pai? Vakazorohwa pari nechepamutsipa panapa. Asi imimi semunhu anga ari mumauto akadzidza kushandisa ngikini kushandisa pfuti, maitadzi here kunanga makumbo dai manga mune urongo kuti munyatsonanga makumbo? Ndakatonge ndakanhanga makumbo mukunge vanhu ava vakanombundirana. Ipapo mukunombundirana kwakanonge vakaita
ndakatoshamisika ndichizoona inini ndazorowa mudzimai instead yekunge ndichirowa murume pake. Ndakatoshayiwa kuti zvambofamba sei, because kwanga kuine gumbo nekwanga kuine musoro wemunhu akazorowa nepfuti zvakanga zviri kure nakure. Saka ndipabvunzira kuti semuto ungaputsa gumbo ironorowa huru. Ipapo ndikutoti maitikiro yazvakaitika kana neniwo ndinotorwadzika nezvakaitika. Chiitiko hongu chaitika taona mumba mune chikomba. Pane here vamakashedza zvichida pamwe vavakidzani kana kuti vanogara vamwe vaigarisana navo kuti uyai mundionerewo zviri mumba? Inini panguva iyi chandakakwanisa kuita kuenda kumapurisa kunovazivisa kuti ndozvaitika pamba pangu. Ngatiti zvese zvazvisati zvaitika, nekuti inini ndikabata chikomba ndisati ndataita imwe action ndinogona kushedza vatikagarisana navo, uyai mundionerewo zviri kuita amai mwana chiitiko chavari kundiitira mumba. Makatorawo here danho iroro kana kuti? Danho randakanokwanisa kutora inini ndiri kunoti ndakanoudza vabereki. Vabereki ndokubva vatononditi isusu takutonomhanya kunoona zvaitika pamba. Iwewe kana uri mumwe chiregedza kuramba wakabata pfuti, unogona kupedzisira wazoraya. Iwewe kana uri mumwe isusu takutofonera mapurisa kuti auye aone zviri kuitika, isusu tichienda kunoona paitika zvinhu zvipi. Saka ini ndakabva ndanoudza vabereki, ndokubva vanosvika bva vanoonawo, ndokubva vachiti saka takuchienda kunochiudza vabereki vemurandakadzi nekuti taiva vagarisana. Ndo zvakaitika. Vana vachinzwa kuti ndizvo zvaiita baba vapfuura amai vakazvitambirawo sei? Zvinorwadza mukoma pakuti vana vanenge vachiziva amai nababa muchigara zvakanaka. Semwana wangu mukomana muhombe panguva iyi akanga atova grade 6 akarwadzika zvekuti kana patakaonana izvi zvichinge zvaitika unonyatsoona kuti mwana ndamuisa panguva yakaoma, haana chaanogona kutaura. Neniwo ndaitorwadzikanawo futi semunhu angari murudo nemhuri yake ndisingaziviwo kuti ndozvo ndichasangana nazvo mukurarama kwangu. Chokwadi. Ngatimboendai pamunhu anonzi Mukoma Simba. Anga ari munhu akaita sei? Anga ari munhu ane hasha here kana kuti? Mukoma Simba munhu wanga wasina hasha. Mukugara kwawo waitowo munhu airarama nevamwe zvakanaka panototadza mumwe munhu. Waitowo mumwe munhu aiyemurika mumusha pakutoti aidzora vamwe vanhu pane zvakaipa zvose zvingadai zvichiitika. Komusu ndikati komusu chiita zvemusi uyu Mukoma Simba vakatadza kuzvidzora. Kuda chakatadzisa kuti watadze kuzvidzora inyaya yekuti mazwi awakaudzwa nemunhu akanga ari mumba umu, ekuwimbiswa kukuwadzwa nemunhu ari mumba mavo, pamudzimai wavo, mumba mavo, pamachira avo, vakatadza kuzvidzora zvichokwadi. Saka mhuri yemukadzi muchinzwawo vakazvitambira sei? Pani kuyanana here pakati pemhuri mbiri idzi? Kana paine urongwa makaita here urongwa zvichida pamwe kunoripira vana Tezvara? Mushure mekunge zvaitika sekudaro vana Tezvara vakauya pamusha pangu, ndokubva vanoona zvichokwadi ndozvaitika. Waona kuti ndozvakaitika ndoku mapurisa akauya, vakauya MP, vakauya kansera, vakauya mambo chief, pakawa nekutaurirana. Varidzi vemwana vakati aiwa tinoda kuripiwa. Mukoma Simba vakaripawo varidzi vemwana kubvuma kuti watadza nekuda kwezvawasangana nazvo. Naiwo wakabvumawo kuti aiwa ichokwadi zvinhu zvasanganikwa nazvo, vakagamuchira kutadza kwakaitwa nemukwasha wavo. Chero nazvino ndinongoramba ndichingotaura kuti ipapo ndakatadza zvichokwadi. Ndinobvuma. Handei maenda kunoripota kumapurisa. Mapurisa vakazvitambirawo sei? Nekuti imi muri munhu wemutemo, ivo futiwo vanhu vemutemo, vachiona mumwe wavapara mhosva yakakura kudaro. Mapurisa akaita basa rawo. Inini ndikatotorwa ndakabva ndatoendeswa kuchitokisi, ndikanyoreswa mastatement. From mastatement ndokubva ndatoenda kukoti. Kukoti ndokubva ndatonochengetwa kurimandi ndichimirirwa kuti nyaya yangu
kwayanga yaitikira haigoni kunotongerwa ikoko, inotongerwa kumatare eHigh Court kuzodzamara zuva rokunosvika zuva rekutongwa ndikazotongwa nedare guru reHigh Court kusvikira nanhasi. Chitiko ichi chakaitika gore ripi? Chitiko ichi ndecha 2018. Handi musi wamaenda kudare redzimhosva muchisvikopiwa mutongo wenyu, makatongerwa nguva yakareba sei? Ndakatongerwa kugara mutorongo kweupenyu hwose nemutongi. Makazvitambirawo sei? Zvakanga zvakaoma mukurarama kuti ndizvigamuchire kuti zvechokwadi here ndatongerwa kugara mutorongo kweupenyu hwese. Asi mushure mukunge ndatotongwa ndaenda kujere kunogarawo vamwe vanenge vapara mhosva vakatongwa, ndakanosvikawo ikoko ndikasanganawo nevamwe vane mugove wakafanana newo. Ndasvika ikoko ndikatanga kutaura neshamwari nehama, vamwe vakatanga kutondidzidzisa manamatiro, vamwe vakasvika pakutozotonditi aiwa hausiri wega vatanga kutongerwa chigove ichi, chine vanhu vakawanda, iwe chichigamuchira chizvisa mumaoko maMwari. Nerimwe remazuva Mwari unoita zvaanoita kwauri. Saka ndakazozvigamuchira, nazvino ndikanzwisisa kuti kune zvaida kunzi ininiwo ndisangane nazvo muupenyu hwangu. Ndinotenda. Asi hama vachiudzwa kunzi hama mwana wenyu tamutongera upenyu hwese ari mukati metrombo, vakarwadzika nekutiwo ininiwo ndanga nditoriwo breadwinner pamba, zvekutiwo vanenge vachitotarisirwa kuti tabara mwana ndiye anotichengeta, ndiye anotiitira izvi. Asi vakagamuchira chigove ichocho, chero nazvino kunyangwe vandakatadzira vacho vakazototerawo zvekare mushure mokunge ndatotongwa, vachitotiwo no zvakaitika kunyangwe musi wandakatongwa iwo vakazototi isuwo tasingasina tarisiro kuti ungatongwe chigove chakadaro, taitongoto uchatongawo makorewo ekuratidza kuti unofanira kuzodzoka panze uchishandira mhuri yako. Saka vakagamuchira chigove ichocho. Mhuri nevana vanouya here usokoni? Mhuri ndiyo inouya apo neapo. Vana handisati ndaonana nawo kunze kwemukomana muhombe vandinongonzwawo kuti akazotosvika pakati pekupedza chikoro, asi inini hangu handisati ndaonana nawo. Tinotenda. Zvakakukosherei sehama dziri kugara mukati meusungwa kuti vadikani vedu vari kunze vapote vachiuya vachikuona mukati mejeri? Zvakakosha kuti vadikani nehama vapote vachiuya vachindionawo, nekuti inini ndine zvimwe zvinhu zvandadzidza zvakawanda ndigere mukati menzvimbo ino, zvandakanga ndisingagone kuti ndigone kuzviziva ndisina kunge ndapinda muusungwa. Saka ndinozvitenda kunge ndatozotosungwa ndatova mumwe munhu wekuti ndinogona kuudza munhu asati apinda muusungwa kuti ichi nechichi nechicho siyana nacho. Ukaona zvinhu zvichinge zvodai, iwe unofanira kudai kuti unzvengane nekupara mhosva nekuzotongwa. Kune vamwe izvezvi vakagara vari mukati medzimba vanogona kunge vari kunetsana kana kuti vanogara vachirwisana. Mashoko amunoda kuvaudza kuti chii? Mashoko andinoda kuti nditaure pakati pevanhu vakaita seivavo vanogara mudzimba muine mhirizhonga, ndiri kuti tsvagai Mwari pazvinhu zvenyu zvose. Mwari ndiye anokupa mudzimai wakanaka waunogara naye. Saka mukunge vatsvaga Mwari, tinoziva kuti isusu mutemo unotaura kuti hakuna ani nani unotenderwa kunge uchideura ropa, zvorova kuti munhu mukunge asvika mutemo waMwari zvorova kuti naiye unosvika kutadza. Saka sei zvakaita seni ndakapara mhosva iyi ndakanga ndisiri kunamata ndisingazivi Mwari. Saka nazvino ndiri munhu waakutoziva Mwari, unokwanisa kumira pamberi pevanhu achitaura ukuru hwaMwari nekudzorowa vamwe mune zvakaipa zvingaitika. Tichitarisa kumashure uko, hongu mukoma Simba unononga vanga vari munhu anga akanyarara, anga asinganetsani nevanhu, asi kusvika pachitiko chekuti mazorwisana nevanhu kwakuri kutanga kama maisimbonetsanawo nevanhu pachiratidzira kuti munhu anogona kunge aine hasha asi akadi yake akanyarara. Zvinogona kunge zviri zvokuti zvakazoita kuti musuya wehasha dzizokukurirai.
Mukoma kwaiva kutanga here kusanganika nechiitiko chekuti munorwisana nemunhu? Mukoma Simba mukukura kwavo wakakura wari munhu wakanga usingaite zvekunetsana nevanhu, kunyangwe kuchikoro, kunyangwe kumabasa, kunyangwe kwose pawaigara, kunyangwe mumusha muraini chaimo havana vanhu vavainetsana navo. Zvakatoshamisawo musi uyu kana neniwo nyakuita izvozvo ndinotoshayiwa kuti zvakambobva kupi. Saka ndakangoona kuti yakanga iri nzira yavo Mwari Baba kuti nditadze ndisvikewo mukati mekuzovawo musungwa. Nhasi uno toti ndakupai mukana hongu maiguru vakaenda, dai paine zvamaigona kunge makagadzirisa kana kuti dai paine zvamaida kutaura kwavari maivati chii? Ndiri kuti dai kuri kuti vakanga varipo panguva iyoyo kana zvataigona kugadzirisa ndezvekunoti kana paine chinenge chichinetsa mumusha, kana paine chanetsa mumusha chinotaurwa, chinogadziriswa. Hakuna chinhu chinonzi hachigadziriswa. Zvorova kuti pane kukundikana, pane kutadza, vanhu vakange vataurirana, nhau dzese dzinogadziriswa. Handei pamagariro amakaita mukati mechikurubi Maximum muno, makagara zvakanaka? Kubva kupinda kwandakaita pachikurubi ndichitanga kunamata pachikurubi ndakatanga kuona zvinhu zvangu zvichichinja, magariro, mararamiro, kunyangwe zvangu ndisiri munhu uri kunzi uri kushanda agere muuranda. Ndiri kuti izvozvi ndava kuziva Mwari, saka ndiri kuti ndava kutorarama ndichitosvikawo kutotadzira Mwari kubudikidzira nemunhu wawakasika, nekuti zvinonzi ukatadzira mumwe wako watadzira Mwari. Vamwe kakunzoko vane mufananidzo wekuti kana munhu achingapinda mujeri inzvimbo yakaipisisa, inzvimbo inorohwa vanhu, vamwe vanobikirwa sadza rine simende kana ndo magariro era muri kuita mukati meusungwa? Kwete kwete, tiri muno mukati meusungwa tinogara zvakanaka nevachengeti vedu. Wani tine zvakawanda zvatinoita tiri muno zvinosanganisira kudzidza, vanoda kudzidza, vane zvipo zvekuumba vanenge vachiumba, vanoda kunamata vanoenda vachinamata. Izvi zvinotaurwa zvekunzi kunodyiwa simendi, hava vanhu titotaura chikafu chatikudya hachishoreki. Tinototenda vanotichengeta, tinogara navo zvakanaka. Vamwe ndo vanofungidzira kuti kunorohwa vanhu, aiwa hakurove vanhu. Tinotogara zvakanaka nevachengeti vedu. Pamwe muri kuvatya kana sekura vari kure? Aiwa kwete, hativatyi, tinokudzana nekuti ndo vatinogara navo. Aiwa, ndinotenda mukoma Simba Rashe Karonga nemashoko amati pane nguva yatanga tiri tese muchinditsanangurirawo nhoroondo yekuti makapinda sei mukati meusungwa. Ndichikushuvirawo zvakanaka. Tinotenda, tinoshuvirawo kuti daiwo mune zvimwe zvirongwa zvinozoitikawo zvenyika ino zvizoticheukawo, nekuti zvakatiunza mukati menzvimbo ino. Mukukura mukurarama vanhu tinoshanyirwa nemhepo nezvakasiyana zvinoitika mukurarama. Saka tiri kuti kudawo isusu imhepo dzekwedu dzakatonga tikauya mukati menzvimbo ino. Saka tinotokumbira kutiwo pane zvakaitika vanhu takatadza nekusaziva, nekuti dai taiziva hataisvika mukati mekutadza. Saka tinotokumbirawo kutiwo mutisvitsire kune vakuru vedu, kusanganisira mutungamiri wedu chaiwo, vabarwewo nemwoyo wekutiregerera, nekuti takatadza, hatirambe tichitadza. Tatovawo vanhu vanogona kurayiridza vanhu kugara nevamwe zvakanaka. Tinotenda. Aiwa, ndinotenda mukoma Simba. Vana ndichitaura navo ndimukoma Simba Rashe Karonga avo vaigara kumudzi vari mumauto muZimbabwe National Army. Vachitsanangura vanotsanangura vachiti inini ndakapinda mukati meusungwa mugore ra2018 mushure mekunge vabata mukadzi aine chikomba. Vakakundwawo neshungu nehasha, vakatora pfuti yebasa vakapfuura chikomba. Asi nhasi uno ndofunga muri kunzwa shoko guru ravari kutaura kuti kana tichinge tiine zviri kunetsa mumusha ngatitsvagei
vayananisi tiyananiswe, tisashandise mhirizhonga kupedza dambudziko rinenge rapinda mukati memusha. Ndakamirira Zim Newsbeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndiwa kukutendai nekufollowa, kulike nekusubscribe pamwe chete nekushare maprograms ese atinokupai uye aticharamba tichikupai ndichiti chisarai. Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.